Butanga keta mabenzi madini. Madike forera ukadeka kuti mabenzi benzi aikuti hakuna zvanotaura zvebenzi kuti chiendera nika benzi. Madike vane madike. Luka madike zvapedza kutaura zvinozvitira zvabva zvatonyengana kwakutira zvatonyengana kwakutira. Zvazviritu. Leza zvasikabatirane magari iri papo zvinotaura kuti kane krimu akagara kuside. Azobiza magrimu ngari kuside. Anazobata magari emwake. Akanenge ndoka msalada. Ndoka baby ndiri kupeti msalada ucheri ndozi mfesira. Kana Benz vari kutaura iyoyo. Mawini chimbava. Imbava. Ngatoruro zvekudzezi Zimbabwe. Imbava Benz akazara. Criminal. Ngazare zvebenzi pana pa Zimbabwe ngataure zvebenzi. Ndinoda pondo yako. Ayo Mbare. Ndadwe. Kugadzira mawindow kuda pondo. Chauti pane munhu anonetsa. Right, take it to him. Take it to them, brother. Vapana. Vamwe vada kutongotsvogoka mbiri neni waiziva. Havasada kumbondiona ende havafa vakandiona. Waiziva. Vana mama. Unoziva vana mama. Ndo vanoshoresa masalada. Masalad iri infect. Havasi masalad. Musalad haana time yekufunga nezveumwe. Musalad akayanga tembe achiri salad. Mutsaga, uriona mutsaga akadhiriwa nekuzwa chokwadi udzi mutsaga. Uyu ndiye mutsaga, Mutsaga last tsaga. Kana uri mutsaga, chautsendera vanhu hasha. Ya, Hasha vanhu uri mutsaga. Matore video uri motikari neshamwari. Video uri motikari. Hanzi Benz. Kasi nyone ere Benz yacho yakariya. Yakaba driver. First time yakakwira Benz maybe. First time yakakwira Benz. Asatanga kukwira Benz nhasi. Sitotoramba kukwira motikari dzevanhu. Nandina motikari, ndotoramba kukwira motikari dzevanhu. Tina kana basa nemotikari. Vanombonza nani wafanira? Vanozika mwanani. Ungatsvake atidikana tombo vaketa madinga masaka. Saka vari mota vakazvitinya motikari. Vangobuda mujeno vangokena motikari. Nometa kuti ari kuIngland, ari kuAmerica, anoketwa nani? Nobody knows them. Anoketwa nani? Angaketwe nani uye saga? Vanenge vada kunyatsoongororwa. Vanoketana pachibhatimani pakurovana netiti pavanoketana. Isingati basa itimu dzemudhiki. Ndokwavari kutora zvimabhenzi kazvo vachivhurira vanhu semudhiki. Kana asingaite izvozvo, kana asingarowe akitere, anoba. Haana akaitenga nayo iri clean. Haasi kumbobira vanhu chaiwo. Vanhu vanoba chaiwo vakanyarara. Bada munyarara. Pamwe angoboka kana ka10,000 pounds. Afunga anoba sei? Anobva afunga kuti anoba sei. Chakune vanhu vakaba mari dzakawanda. Vatinotoziva. Shamwari dzedu futi takakura nematsotsi kuno. Ende vakangonyarara, vakanyarara, vanadzo mari, vanadzo mota. Haumbofa achidisplay zvaari kuita izvi. Pamwe akarenta futi motikari iyo. Uyu ndiye mutsaga. Ko Benz yacho wadi umbotirakidza kuti Benz chii. Ukatirakidza ikasteri. Benz pamwe 15 years old. Abayambani pamwe anana mapepa ekuya kuZimbabwe. He's stuck in the diaspora. Haana mapepa. I'm like mafex car. Kana une mapepa unomboya uchiona umbotiratidza kuprince edward. Ndoda kushaina nechikoro kasi ndakaenda kuprince edward. Asi let me speak this in English. Takadzidza shamwa, takadzidza totaura nevarungu. Vaenda netsoka futi kuprince edward. Vana mama kai. Zvinoswera zvakaungana zviri zvimazimba zvega. Vanotaura nemurungu kaende chirungu chaari kutaura mataure nawaiti Vapisei baba. Okay, let me speak in English. Okay. Salad adombona hana time yekuti okay let me speak in English. Hana time. Anogara kutotaura nechirungu. Haite kudecide. Zviri maari. Salad zviri maari. Ane masalad vari bo. Vari very peaceful.
They don't give a fuck about. Havana basa nemunhu. Vane tunhu twavo. Uye haasi musalad. He's a wannabe salad. Hatomboziva kuti salad chinotangira papi. Ava kana kuprince dhori wakwati aidzidza ndovaibira vanhu maranji box mabhasikoro tumawokumeni izvi kumuisa picture yake kana kutaura vanhu vakadzidza time yake vanokuudza kuti ndokaindidza aibira vana vachirungu futi hanombodziva nevarungu paakaenda kwanga kusina varungu kwakuine masafarawo futi mamwe aidzidza nenyaya dzanabhora hazvishamise kunzanzi prince dhori kana kuti wannabe not exactly nezachi German. Yes. Hapana vanonetsa. Isi tokwataura reality zvikuitika paground. Vakutaura zvinenge zvemufilm. They want to look like puff daddies but they're not. You get me? Yes. Me with them one on one, they can't speak English like me. They can't. They can't do that. They can't. With me. What's the need to tell them rasta? You try to varungu, murungu ka. Ane ganda jena sina mabi. Yeah. The shamwari dzichurungu. Aizi. Hakuna shamwari chacho gara moto. Kaona munhu anodhiniwa nekuudzwa chokwadi haasi kunyanyo haasi munhu woti kana uri waridi nekuti munhu anotaura kuti mwana wangu aita zvakati kana kuti chii ndo zvaari kuita Inini donyeperwa here kunzwa daritra kuti educate vana vavo kana vakatozvara kuti vasaite izvozvo. handi ndo zvaari kuita mwana wacho Akaona kuti vanhu vanyepe akaona vane mwana wangu anorohwa mbamo. Mbama imwe yekuti anobiswa boots. Sha, ndopana anobiswa boots mutrain nemwana wangu ava. Anobiswa boots Jordan nyowani fanike iyi handiri Jordan. Anobiswa mutrain nafana nevana vangu. Life. Akaenda umba anetsoka kuti kune snow. Waizi. enda manga nesinoyo boots Atora nepana. 20 years old kana 18 years old. Kuenda umbasi ari 10. Tana soda kuunganira zvinhu zvinani basa rese zvimabhodhoro. Uri kuite chii? Munhu ane mari tovaziva, vane mari tovaziva. Hana mari. Autongokiyakiyawo zvake. ndinozi Benz ndeyenyu muri kusheya here makasheya here Ndani muri dzobheri. Inenge kablazi kemagirazi ke. Kapi. Kanga chiwanza kaitaurisa tauri. kari kupassengers kemagirazi ke Kanga chiti let me speak in English ke. ukangati bataxi uyo angati paside Atauza ndani muri dzwani. ata basa robatana akitero uri makuru ndoka muri kuita uforeni ndamusikanyare Abana wanga. Kamba mama. Vane laku kuti inini ngatimbosangana pazimba nawo mira. Vane laku kuti ndini fefeka. Ndakavataura ndini kuIngland handichabvunzwa. La UK handibvunzwa. Ndolakira vana ava. Nenda Amsterdam, nenda Paris, nenda kuRome. Waiziya? Ndakaya kuIngland tinotiza kuti toswera twakunimhoresa undibhigire chiya. Ndisi hama yangu. Vanhu vadiki. ende hatisi kukutsvaga usafunga kuti tiri kukutsvaga una basa Hana kana dzini. hauna kana basa mese muri tukuda ridana nai zvamuri kuita ravenyu itaipa you're worthless. I love him so. Cool. Yes. Kune mbana ari kuntinetsa mudhara. varume vakuru vari rabasa rekudanana vari kuIngland kuIngland vakutishainira vachigirizirana vari Benz. mashona mabhoyi kuita rudo vanhu vefemera murume nemunhu ndara vakaipa Ndara aite. Aite mudhara. Munhu akadzidza kuPrince Edward nanhasi kuIngland angotaura nyaya yePrince Edward shamwari. kuIngland. Sadza parara sekondari, parara aya. Wana ndikuwadzana asi mune kuwadzana Harare.
aiwa unoziva Harare. siyana ndovanokuwadzana unoziva kuprince edward kunogona kudzidzwa nemunhu akabva kumusha ngataure kwaanogara kuzimbabwe kwaanogara kuzimbabwe kwaakabva akatengeserwa mombe kuti aende kwaakaenda nana kutengeserwa mombe ndikukutaura akatengeserwa mombe upfumi hwababa wese wakaenda rasta kuti vapana vaende kuengland vakuita chisaradhi manje vakuengland Anoziva kuti Mbare ndoyanga iri Harare Salisbury. unoziva chisaradhi havana kana drinki pavari havana kana zvavanazvo akaoma muromo uyo mdaro ari ndara aitewo aritopavisana muromo nemakisi anekengana arikuoneka pavhara hamuna kana kekumwira kana kekudya kataona pabhenzi penyu sora kutora vhidhiyo nefoni tenga vhidhiyo kamera wotora vhidhiyonakanaka woedita woita zvaunoita nemari wobuditsawo mari yacho yauye kunyika kwauri kugara kana ari mayuro kana ari mabritish pounds kana ari mafranks aiziva uratidza kuti nemari sati namboti tine mari hatina mari kunakirwa nekukutaurira chokwadi kuti muri matsaga ana blazo wangu anatopfana aiwa pamwe chine chakachembera tumavhidhiyo tiri pafoni tunobuda mushe wasikuona zvisi kumbooneka plus pons quality yevhidhiyo inototaura kuti this guy is suffering hauna foni nequality hauna video camera tangowatsvaga zvinhu zvokuti vhidhiyo yako iite quality first wozotaura marara ako kuti taurire ende uona problem yetu vanhu vakadai vakangotaurirwa kunzi gara iko havatombodiwa kuno kuzimbabwe because they're doing nothing for Zimbabwe vaiziva asati amboenda kana pawestern union kutumbira kana amai ake mari kana senti vaiziva kana pamoney ground asati ambodzoka baba ke ndotopane kana kachigara kumasabhabhu kane single bed padheni asati ambokangira kana bang bed mumwe pamusoro pemunhu cherekoko vanogara uya anorara pasi pamusoro vozongosangana pavanenge vakunama ivorozokujumana augeza nemabhageti mutabhu kumasabhabhu shamwari chirohwa neshawa mumbare uno kutaurira karasta aiwa chokwadi vanenge vasangana nacho aiwa havana kunyatsosangana nacho hachasangana nacho ariri masegments ariri kastatement chete saka tomubata futi late ariri aiwa togona kupedzerana naye asati agesa kakuseni kau do remember ka nemafanzi angu anditaura nezvekamunhu aka handina kumutsvaga munhu mafanzi angu kuti pane tumwe tuvanhu tumakonzi vhidhiyo iyo yaane mazuva mangana izi taona kuti aine 54 views kurakidza kuti huna uri musekoro rimwe diki diki chairo chairo ndokundwa kana nemunhu asipo kana paindaneti akangoisa chaisa chinopfuura 54 views chako zvakwe zinoti worth kuoneka kana ukatoona kuti udzomwe munhu timboonawo zinoti worth it uri kuona zvatoda kumita munhu udangotora kana bhini unoona bhini rinotoita more views than mavhidhividhiyo bhini risina chumu pasina kana munhu ari kutaura vhidhiyo yebhini toiisa pamhepo inoonekwa kupfuura yake aiziya yeah you're right not only kuti ari kuita tunhu twake kati zvaari kuita zvina basa because haana kutaura zvaari kuita ambotudza kuti anoita nezve ari kusuka chembere shure ari kuita fraudere ari kuba here because kuti ndikunyepera kuti kaindi nezvairi kusenza ikoko kuforeni zvimwe zviri beta hakuna mheno mumashopu mumastori munana macdonald yenyu kuti riti basa rekunzi kangaite ofisi muengland kunze kwenyika aitwi haisiriyo kaindi yacho haana kana certificate mukana kaite certificate reforeign haisiriyo kaindi yacho havana certificate haana t-shirt nemagirazi chete ndevemahomu vakomana vemahomu
Home-based caregivers. Ndofunga pakapedzwa bata punana ichimbira. Apana namunoita migrant kunosemesa tichezo. Kubeta ukanya zvidhina. mabasa etsvina. Pamunosuka. Mabasa etsvina. Mabasa etsvina. Zvazati vapana vakutokwadzisa vanhu vamwe vasina kana nebasa rese. Ya vakwadzisa vanhu. Vakukwadzisa vanhu vakawanda because zvavaita izvi izvi. Wonder ipini. Asi vamwe vese hazvinounangana nemi zvakanangana nematsaga. Vamwe vese haitai basa renyu. Handiti. Vapana ivava. vega vazvitongo vakapinga saka tikuedza kungoita kuti vazotozviziva kuti vana zvavari Dai vataura mazita avo because ufanira kuvapa mazita. yego vakasaisa mazita avo takuvapa mazita isusu Tingavatani. Mwari akasika Adamu naDhiva. Ndiwana Adamu naDhiva. Adamu naDhiva handiti. Kindroni Lancelot. Adamu naDhiva Ana Adamu naDhiva Adamu naDhiva Rasta. Pane munhu ari kunetsa. Adamu naDhiva. Pane munhu ari kunetsa Rasta. Zvipuka zvoda kudirwa moto. Makonzo ada kufiritwa. Ada kufiritwa. Pane gonzo roda kufiritwa. Vari motikari vari Benz. Vakutijairira izvi. Mbare ndokwarare vari kupona Meno kuvari apa. Chimbavafinisha. benzi yacho benzi yakaita ndatauro ndine zigirasi hopa rangu riri kuchinwa randakatorasa Benz, mutaurire kuti Benz. randakatorasa neyakaita se Ingori yeblack handiti. yeblack Auye nayo kana baba sekazobhuya. Dzimakuva. dzekundhafu dziri kutengeswa Kurambwa. Ndofunga ndidzodzo dzekutengeserwa vanhu. zvekureba reba izvi Ameno. Akachiteka auction yekudhavs Benz yake. zvekuauction kaidhavs zvimwe iwo noti kaindi yanganzi atenga brand new Benz ngaita Benz yako yakambodhiraivhwa nemumwe Izitya. izitye aina maleather seats For starters haina maleather seats. aina maleather seats sataenda Nawo yakambodhiraivhwa nemumwe izitye baba mukwanise kuibura nyowani mupepa musanyepere vanhu hamuna capacity yekusvika ipapo Aya, ko vari kuti vane Benz. Tangoona pamwe akaisirikira. Handa kuiona Benz, tangoona sign zviti. pamwe haisi yake akangotorwawo pasaidi pebenzi wambodziona mota dzatinotorwa mapicture dziri padhuze nesu Yeah. wambodziona musataure zvamusingazivi Benz haichashaina kana kumozambiki kana kurwanda kana kuda ngoye Benz yakapfuura mwangu akandonokoshaina Chevrolet. ngoye Benz yakadarika Ngataure Manzarati shamani. Kana munhu achichita nemari, ngataure Manzarati. Motikari asikatomboziva kuti inonzi Kasa ana hame here dziri kuno Zimbabwe dzinomutsa unomuzwa kuti Benz haisisina haasi muzimbabwe futi Asi kuno Zimbabwe ana hame. penga akavata mheno kwaari kunana chinhoi Ameno kuchando kwari. zvebenzi uri kuchanda nopenge anopenga asi muno apa vari kuti tine Benz vari kuti tine Benz but vakagara vari vangani tu. tu vari kuti vane benzi Adamu naDhiva vacho vari kutaura. Vana kana vanyatsoziva ka mandi kutaurira Rasta. Yes man. Pesa Benz mu-UK imomo, it's a taxi. It's a taxi. Ndokwira pa-airport ku-Amsterdam, kuningi ku-UK as a taxi. Pa-airport. ngataura kuti nemoto Taura kuti ne-Benz imoto iriyo. Ndomarawo mari kuno. ndomataxi Ndoma taxi. ari muno
zvanhu zvenhamo izvi chikazowana sini ndofunga ikwidzwe munhu Ndiada mna diva. zvinhu zvacho zvavari kuserebretera Ni Benz ndofunga zvara wakatora kavidhio kavo ndopa vakaipiwa. Alright. wakaihaya kana kuti wakakumbira Vakakumbira umwe munhu ane mari. ona madefender akazara nevanhu kunongwa ai maland rover nevanhu kunongwa Moyo. vapei moyo sataura zvozvo chavari kugeto iwe nosara musango nekabhenzi kapa sara musango tienda chete benzi nhasi Aiwa. chando futi nemurara Hanzi ndakadipotwa. Hanzi Minox akadipotwa. havana kamari dzekuuya kuno unozowana aya mubvunzo rubvira po wakakwira ndege wakambogara 30 days kuharare unosvika zvinhu zvako zvese upside down kuforeign kana imwe ndege yakazombokwirawo ndeyekuenda Okay, akakwira ndege kawani. kukwira ndege kahwana achienda wakuvhunduka kuti vanhu vari kukwira ndege vachidzoka kutini ana kutoenderwa wodzokerwa asati adzoka kuno Ndozvatinotofanira kutomika. oraitiwa vasiri kuuya kuno kuti akukutaurire zvimwe zvinhu takakudhipota iore rati magarisa iko saka munhu akagarisa kuti ena adhipota saka mimi takakudhipota garaiko chingodzoka kuno kuti wakudzorera hava vadzorerwa vangambogara kana 2 weeks angagare 2 weeks kaindiyo ari asina kana sendi mari inenge yatopera zvenyu zvoti benzi ine mafuta here benzi Yakakamira. 8 liters mbenzi isumuke ndoizadzirwa nani tangi rebenzi noriketa hariketi kana pane bhatiri racho anopaziva havaziva asati amboriona asitamboziva zvezviitika Asati kuno kune ma S class. mabhenzi zvatinokodobora kunoku sota bhenzi yese kuiti bvuwa vatichidzorera kutaurira bhenzi nhasi bhenzi Mafani. tinoziva kuti tinoirongonora sei tichirongedza futi totienda tona dzimwe dzaya dzekuti ichingovhurwa so wega unongotaura kuti handizvo iya isiye kwaigadzirwe kunoku mota dzatinogadzira useri kwemba dzauritaura tarira zvebhenzi Tatamboenda kusiya soka uko kumagaba uko. kuchekwa nemapostols chigadzira zvimadhishi Gadza. Awena basa. Adam na diva. kasi manyanyonakirana seko zvekusvika pakutanga uda kutaura zvangu vamaruana mara makani mara pamazogaya kutaura izvozvo tivodzeva vanhu vese muchipikichana kuti tikunakirana Ndianani vanhu? Adam na diva unenge uchida zvemari rasta Vambori nemavidhio mangani. yatimbomusoro wemombe pavhidhiyo tokupa rimwe kani Hawana video pa internet. Ndana suku. bonyamura zimusoro takarubata nzeve Because we kill our own meat. Inini 500 ndowashera ndowatichi. unoziva munhu ukangana uri munhu anotambudzika zvakanyanya kana ukazongowana musi waunodyawo nechingone mazharini kaune utotonga mhino apa isa hatichatomboda kana kusvikira saka usanyanyovhunduka zvo kwakwati hatina zvatinotombonyanya kutaurira nezvazvo kana cham kuno kunoziva motokari dzatiri kutotumirwawo nevanhu varuku mamintsubishi zvimashogani unochiketa Vanyatozviketa. Hakuna. Panjero chaikwa haikuna kuEngland. Hakuna panjero. zvimashogani zviri kutongonzi chionewo zvekuita nazvo yorototi vamwe vako vawinawo ikoko varita zvekutumira vanhu kumusha kumaruzevho kuti vafambise zvimotoambokwira shogani here nyange yakamira zvayo mintsubishi Kana ngweiona. tudo yakasvika apa tudo But vakuzama 8 liters mumabenzi. hapana ndeyengo atila vakagara vakamira pavakagara ipapa vari kupikichirana ichingoti
pamwe haina mbomuka mboimutsai Arakidze iyo irikubva icho cha inzwa moyo wani kuti motikari kwete zvenyu zvekuti muri tunga mageto Richard seni kakuma 7 7 unoenda kupi hapana tofanira kupota tivatumira mari dzatee tichimwa dzedzo kuti dzunguri peri wanda kutumira vachibatsirikana rozi vari pataiti zvinomira mabhenzi akaitwa zvakavadhakwirwa mabhenzi akaitwa nana mutabaruka tichiri zera iri kunoku ndoanoda kuti taurire iri zera murakidze zera iriri kudara mabhenzi ari mutaurira zvinhu zvavo zvese ndezvekunonoka tane makore vakati chikuziva kuti muri Mastaga wakuri brana wakori kupi akazowana kamera akatowana internet mamhani munononoka boy tikakuti Mastaga samuyesbek ongori kupi response video yacho ndebo 6 years ago video yauri kutora yavari kuti kamera yacho takatoirasa uko takatenga imwe kamera futi HD high definition munononoka oti Benz kudhara mavidhio kudhara iwo zvese zvo zvako kwauri ndezvanhasi mavidhios takuda togaya kuti amira kuti aita ndiri apa munhu adatanga new chapter uyu manje kauyu ndianofanira kunyatsaona kuti anyatsoziva kuti ifeni yedu isapota usakwadze mafanzi edu boys edu siyana ine mafanzi fani yavo sorry mafanzi vasapoti vachida kushaina nemabhenzi tinozwa kufara rationa uri kutiona vatisatina kuve kukuona hainihanaki urikuona munhu andikuona akafona akafona aka sezvatakambovataura kanogona kungorasika akana basa but tinadzowo foni kana dzavo dzavanosenzesa but foni yangu chamuratidza video yefoni yakatorwa neiyi nethis one Samsung vanoiwana kupi not but iyi handifambe nayo inotadzisa rufaro kunoti ingabiwe kana chii hazvina basa pandiwo mavidhio kamera yevamwe vanhu aiwa akaita nefoni iyi paquality yakatorwa nefoni iyi inobuda iyi ine high definition alright saka tora vidhio yake nembudzi iyi ndakatora nakina iyi nenyaleti akaona vidhio yenyaleti anofanira kuziva kuti yakatorwa nefoni iyi ndopa anozoona kuti quality inobva kupi vidhio yako yatorwa netufoni kwatiri kuti tumbudzi improva pakamera takutipa tikutokutipa ada kushaina nebenzi akagara mbenzi uyomutaurire kausati uya male mota dzekuendesa vana kuprimary mota dzakutotengerwa zvimoko mota dzakudhilivariswa shamari mapepa shamari manewspaper herald asadaro pazimbabwe paharare benzi ina ndichatomboziva ndakadhiraivha benzi rini benzi aiwa first kudhiraivha benzi handichatomboketa ndinini miratimo unazomutaura munhu anomboziva kuti kuno mageneral haachatomboenda benzi maminista cha emuno muzimbabwe haachadi kana benzi yemahara vanhu vane mari dzavo kana munhu anonzi ane mari haadi kune zvimavw zvinonzi chizve amaroko amaroko vanoona Amazon Land Cruiser awa Range Rover iyi chimota chekumusha chechi Amazon sport yacho ndiyo Land yakanaka Cruiser zvihombe zvekumusha zvezve chodake sport kanopinda Mbare muno chekumakomo chechisina nebasa rese ndicho chimwe futi chechi uya kanacho muno muone kuti unochidhiraivha kangani hapana kungosvikochisa chamba nokuya nehama muno wotaura kuti une motikari
hama One puma kunokutora hakuna hondo. motokari yemasoja utaura kuti Puma. motokari famba nepuma. Puma. Motokari zvima breakdown izvozvo. Zvima breakdown. Tonzesa dzimwe mota. chata vakomana havasuda kunzwa wapedza kuona kana hama rinhu yasara chimudhara Chikufa futi mama. akutowo nharo dzekuisiya. chaungashayana nemotokari yekuti wakaenda paintaneti shamwari wangoenda japanese used cars 1,500 2,000 mari tiketi yendege yandobhadhara ini Ndatisiro kana number plate tamunzwa kuti kuIngland ikoko. toka tamutaura gore gore rakafamba. ya Tova tamunzwa kuti mota yenyu yayekuseri bejana. Takaona number plate inote kana iri yako chimboivhura kana bonnet timboiona kuti ndeyakwe. anogona here kurivhura boneti okay tanongobvunza Anovhurirwa angashaya munhu anomuvhurira padhuze. ungotsvaga vanomuvhurira iko. even akaitumira hama yake nosikunorambwa Basi ari kuipaka paiko. usina pake Urumba ipaka paiko Benz yako. Plus kuzimoko achipinde hadi zvimabenzi zvakavhurwa zvakanongonwa dharo ngechakwe. Havadi. Mawas Benz. Gotu magaba. Anotanga kurambwa nagadha kaana kuzimu. Apinde mukati. Apinde na mugeti gadha anoramba kupinde nechibenzi chake. Ya plus aidhure. Amaro. Anochiwana kupi? Anochiwana kupi cho? Danga remabenzi. hanzi ndakadhipotwa male nemunhu hanzi Minox akadhipotwa chimomutaurira vanenge vachishuwira kuti munhu Vanenge vachitoda tonamata kuti munhu. adhipokoba achadzokera akanzi ariko Anonzi adhipotonorwa. Adhipotonorwa. Vanhu vasina zvigwimwe mubhutsu. Musanyanyorwadzisa vanhu munomboitawo muchingouya vasingazive because vanorwara nestress because havachatomboziva kana kuti direction kuairport unoenda sei. Wakambokwira futi ndege kechitu vhura pawakaenda ikoko kana yekumbo elokawo ikoko kana kuiona haione kana anongonzwa kuti haione anogara kumusha ndo vanogara kumusha saka inenge yatoma clouds shamwari saka isimosha haisi mosha yake munhu Anofunga kuti hapana watomboiona ndege anofunga kuti hatiziva vari kumaruzevha kuforeign iko. Vanenge vaifunga kuti takazvifa. Chivhu chekuforeign. togeza Kwaunogarewo zvangotiratidza paanogara kwafanana nachivhu. Chipinge. chipinge chetinani Inge iri nani. urwi Mvuma. Centenary. Mvuma. Kwasadza. dande sekwe gomo nekwanaka kwaseke after chitumbisa kwaikwe Yeah. Hamusi wekudhorobha ikoko kuforeign ikoko. Hamusi. andosaka ngati tayangotaura kana city yaanogara nai Chodza uya kuno Chodza aiwa uya kuno pane nyaya iri kuitika panapa hanzi munhu anochaina nebenzi nhasi Ari kuforeign. ari kuforeign benzi Haisi danger. akadhipotwa inini ari kuhamene kunze kwenyika kwaro vari two motikari mubenzi tangoona vakagara muzimba hanzi let me speak in english Bozi msaladi. msaradi anofunga kutaura chirungu here msaradi haafungi anongotaura anokwarekana akutotaura kwete zvekupurana kuti ndotaura chirungu wakamborota nechirungu one day zvaro nechirungu uda kutaurira zvechirungu unomwana kuti chikete Benzi yachipa. benzi chama nhasi Mabenzi anovhurwa bhutu nechigero. chatengwa kai kuno pamwe benzi yacho futi yainaenda dziya dzekukwadabura bhuti kudai nemaoko mazuva ano kune dzekungodzvanya so richivhurika rega boneti dzvanya rovhara futi rega so kwete dzeke kuti unombotenderera chimbohamisa
ambodzoka kana sakadzoka roti haana mari yacho makadzoka kangani kunoku mari inotenga Benz mazonekwanika munonzi mupero ndemupero munogona kutaura zvino asi Benz yakamira kwako kane mhete kakawanda kuseri nekaka kari kuwanda kusera ndokadhivha kacho Adam na Diva. zvenyu zvekudana mota rutengeswe murutaure manyepera vanhu kuti mudakutenga motikari mauzvita mune Benz munopengera fane Kana ukazi kuborodero vari kutaura. akambokuenda kuborodero Ndo ndakazwaitorwa nemundara. Ivo vakumbuka nei? Madheni nemafarm bricks. Zvakarangwa naSmith. kuborodero ivo vagumbuka nei vataurwa zita ravo here vaitaurwa nzi vanhu masaladi vakati akataurwa zita ravo vabva vamaka munhu kuti Mad Minox amugone aiwa vanenge vabatwa ivo zvakataurwa ndizvo zvavo handidzogochazvitaura zvisakana basa Adamu nadhivha vari kutaura zvenoti kamubata vanga vangamisidzane namabrango naMinox divha yaufana ngonzi vari kutaura kuti Aporwa munhu here mufana. varove ava saka ngachikanga kachiwanda zvinoendera maakuhwanda kuti vakanombodzoka kuZimbabwe here vanhu vadzoka ndovanhu vanenge vachitostafha kumatirwa ndege kudzora uyozona hama dzavo ava vatumire kutenga Benz chaisiya ikoko Mad Minox ochona akauya kangani zvauri kutaura zvizvezvi mari yendege anokwira kangani akauya kangani ivo vaenda ikoko imari yaifanira kutenga munhu kana asikade chinhu Vana medzi wakapasa here. saka munhu womangidzwa kutenga Benz ane metse here Vana medzi munhu womangidzwa kutenga choncho ndokumangidzwa kutenga chausirungadi azviite ndo mari yacho unonenge onaka azviite raziya akaendesa ikoko yacho hesi yake wakatoendeswa Wozvimwe zvinhu unokalkuleta. ungatembe mari Munhu haana mari. Wofunga kuti ore. zvaanoita Anoita nezvaana mari. ekuhaya vakaenda vachitiza kuti akwanisa kuZimbabwe Wazotokangama. Inyepo toda uraiwa namugaba. Marefugee ekunyepa. apa titombomuziyawo zvedu isusu saka hana kana basa vari kurwadziwa plus unokona kabenzi kenyana matiketi mangani iwani because mazano andima 1.5 here mabenzi apa tiketi inotatiwa kurwadziwa kwari kutoita kuwajiwa ndi zvinorwadza chaya kunzwanzi munhu aenda adzoka munhu aenda adzoka kunzi ari kuenda Kuti munhu ari kugara time yaari kuda kuZimbabwe. achidzokera zvonzi adipoti engwana anombogara ma6 months dzari kutogara izvine zvitori dzishoma akada kugara gore manu wacho kuingireni wavo varitaura ikoko akakuenda iwe kucanada wakambokunuhwa vana dhivha usaonererwa tokuita rakubana tokuinga ikoko dhivha naadamu Chimurume chado chine redhi ichaadamu kadhivha ndokaruka. kari kuwanda kari kuwanda kakosi kari kukangwa Kana nyazi dzechidzimai. yo adhamu iwoyo kona udaro mwana iyo sadaro mwana wakukanga mwana akunyara kunyatsoburitsa Ndembaya nechitsika chenyu kuno kuti inga iwowo bata matemu. Ibva mapedzera ikoko ende vanhu ngavatobva vaziva futi kuti Harare Mbare machona ndiyo Harare ndiyo yakatanga ichinzi Harare munomu ukaenda kuHighfields unoona chikwangwari chikanzi Harare uchiuya kuMbare ende saka kana Harare usinombosvika utori bara Roddie nawo prisons wakauya nechingotani chavo kuno. hanzi kunoku matema anobatwa kunoku chingochani chenyu chamuda kuita mukabenzi kenyu unoorera mukati Kunofira mujeri kana makurasa hunhu muchida kusapota chingochani vamugabe
nyika yedu yemuzimbabwe ndosaka muri ikoko ndosaka vari ikoko ndosaka vari ikoko vharirai mukayozoita chingoshani kuno tovapisa tunopisa vanhu hama dzenyu dziri kuzviziva kuti muri kudanana vanhu imi secret affair yazobuda saka oraiti ava vanga vakaunganira Benz vana vangani ndiani manje Benz atikataure zveBenz aidhure awa Benz aichadhura boys vavhundutswa nekaopen topola havasati vamboka mana cd fresh amene vakaya nemaBenz rini ichinetsa ichidhura ende anombobvira ataura Kushaina ende anoitouya kugeto ndosaka takavati Mastaga kuti havauanga maragiza mega asaka Benz veshamwari dzenyu nama dzenyu vazoti muri Mastaga asaka Benz kake paYouTube ende toda kutora kavhidhiyo kake katokaisa pekutanga wakazoenda kumberi kuti izi kanonzi because pake papeji pake hapana anokaona haana following hanzi mukutaura kuti masalati vati vana akavenga ngochani kasaka ngochani maizvizi dzakamuvenga alright ane ngochani azvirirane but mine kune ngochani vauda zvitoninge vanhu kana kuti vani zvakaita zvine zvikwira muti hazvigoni anaiwanaopi freedom yekuita ukakwira muti zvauda kutaura zvoda kukombera toninge ane mari stereki hakuna hatomboverengerwa haana kana basa itomboverengerwa ende ukataura zvebenzi uri kuno hapana mhete dzakabuda mstyle ndosaka uri kupfekedzwa mhete natif dhera akaborwa nzeve ndo dhera akaborwa katera pano utaure nyaya yako akabviswa ugentleman ativa une utsimbi una basa rekukanga mwana ava manje kana vari kuzvita masaladi zvava kuti radza kuti masaladi mabaransi mabhami nokuti vanhu chaivo kana marasta kana nafarai shambari chaivo maBenz vana vanechi asi mupamba cho nditomona choya nepiki toro kuti zvatiri kuita zvese zvinobhalansa havashaine nezvinhu zvisina basa shaine hataure nazvo vanga achibatana nevanhu ndosaka uchidiwa marasta nokuti one love unoti yawe kuti pisana anonisa kupi anorwana dzingwa kana kudhena angagrowe locks atadze kuroha anonangwa anotoda twebhizi vanoamama kanobukwa pambakaisa locks benzi igare unotogona kutipoteswa ikoko kwaudzwa wakuita sei auita zvatisingadi shamari uya kunokunzwe nyaya iri panapa pane munhu ari kuzvishaina nekukangwa kunhingirini anzisaladi because ndikupiswa hanzi munofana kupiswa na diva Minox haana kana Benz ndine Benz mira pakaenda asati adzoka fore hanzi diva nani Adam na diva Adam nani apa ruburova nakte Batman. ukati vane vana vachioneri vanotaura zvenyu zvekuti maenda kuengland mukuramba muchikangana kana chero mukati mune vakadzi mimika ndevekunye mahure vamwe vanhu mahure amakatotoro nekupusa kwakwe wakamboita kana bhebhi uri pachikoro kanashabobora kana vijaziri kana zvokuti mwana senge manje kwakaenda kana kuengland achatowana kana vijaz kana kana kwariko koko hampe akabora kana basa rekunamirirwa nemahure anenge aitokuitisai zvaanoda
vana brain tatozoona kana unditaure kanoti vanopedzera angonotozozviuraya tikapedzera taura zvatinotaura chaizvo chaizvo tatoona kuti havana kana brain kana dakara vari kuita nerumwe mahuri harina mahuri inyepera mahuri enyu munogara nawo kumba kuti munoadai muchinyengana muri mega muri musaidi vari kunyepera zvimoko zvavo kuti vanozviura mahuri ave kudheni haya totovaudza iyoyo isaidi yavo vakawedzera tonowedzera tonyatsovachipa chaizvo chaizvo dai mahuri ava azviziva kuti ndoungochano hwavainawo ngozi zvavo asi vangambotaurwa zita unzi ningi naningi uri pavakanii vari kuzvita tinovazivira kuti havana kana basa vangofanira dombo iri rongonzi dombo unoriziye rinyange runzi apfuura kana nekunoziva vanhu vatototaura vatotoziva ana Minox ana Farai Shambara ana CD Fresh varatidze mota dzine vanhu kuimba idzi Mbare mota dzekumbare hakuna dzichiadamu nadhiva inotakura chii awa ndiyavo vari tuka ndiye malaf bed Adam and Eve Adam and Eve avasetomboinzwa song yachoayambwana nasekalas chavaimba ndanaro vamwe Adam na Eve vanozoita ningane basa zvipuka zvakadai tinodirira moto ya tinokumbira kuti tivaisire vhidhiyo yavo panoonekwawo nevanhu ivo havana panoonekwa pekuti zvimboonekwa tomboona kuti mamwe vanhu vanotiwo chine zvavari kutaura pamwe susu ya being emotional timboona kuti vamwe vavo vanotiwo chii vanhu vekuingirendera hatina basa kwavari tinoti tingoti bhozi tikaisa panoonekwa tombodzwawo vamwe vanhu kuti vari kutowo chii ndopavanobva vabuda kuti Mastaga haya Mastaga kukuisira pekuti ionekwe atongoisa pachannel toitora kwavakaisa kuionekwa kuti inyatsowanawo maviewers tinongoisa mukati kana kutoipinza pakati because tikasadaro tiri kuti zviitisa tega naro vamwe vanhu havana kuzviona zvinhu zvacho havaenda havafa vakazviona kuti tinopenga saka vanhu vanokomenda uono ndivape vari kupenga kana kuti daka ravo nderei apa kana kuti vakazombodzoka vakaona mhuri dzavo kana kuti vakambouyawo zomboona kana masine munhu wacho vari kuwanzira ndoanoti vafiwa kana nanababa kana nanamai nanasekuru havatouye vanhu vakadai ndianakakudza kuti munhu wese akaona mara wakazvinzwa kupi asi muridzi webenzi ndiani chereri yake akadzidza uprince edward kuti mwana mari unotenga benzi chedu saka zvimwe zvese tirutengwa navamwana hazvisi zvino munhu asina benzi haana ngoro pamberi pakwe ngaende paintaneti anotarisa kuti motikari inoita mari inonzi chi before wotarisa 1005 benzi inodhura 2000 blaza ari mugwavho ndamotora hakuna muti havana muti papapa iye hakwanisa kukwira muti asi vamwe vanokwira hana muti kana kumba kwavo hakuna kazi benzi ndiye munhu wani ndeani pakati penyu haya ndeani abatanidza mari kwahaya mota mada kuda kuita vari kutika ndeyavo kasenyama imwe vari kukangana auzoti vanhu vanodanana nenyama imwe okay imeni united inyama imwe vanhu vanodanana inyama imwe pabenzi yavo imwe hanzi Mad Minox havana license auda kuti afamba achidisplaya kuti vakomana have got a license have got chakati nechakati ndokupenga kakutengeswa vana vachatomba hilax ndokupenga kwemunhu anzifamba ukadisplaya kuti ndine chakati ndine chakati ungozvidii saka kuda kuti vakuda kuziva life yachona yese yaMinox kuti akamira sososooti mahighlights vanenge vadazve kutokangona last basa rangona ndakaramba ndaidriva bhazi kuda kuti akanodriva bhazi asina license vane varuva license iri kumba inonotora license
Muzanozogara kuti hapana license. Saka vanoda kunyatsoziya zvese zvavo. Vanhu vari kurwadziwa naye hakusi kuti vanorwadziwa panotina Hello? Munhu uyu anenge anogara kuingirindi haasi kutaura hasinatsotaura kwaanogara mosi tinogara umbari england isusu muchato dzevana vedu dzichatirwa kuborodhi isusu kuborodhi togona ngoenda Hello? Nzvimbo yakaoma kuuya kumbare shamwari borodhero hakushamisiri togona kutoenda takasunga mbanje dzedu tonodziputira murodhi kuborodhero ikuku asi iye haagoni kuuya kuno kumbare achifamba ega bosira mumamisha ayo kuuya nebhenzi yake hakwanisi kuuya nayo mujoni awaita munyama takuona fesi yako ukauya kuno kuti kumamisha watodena mbare manje anaodena munhu Anodena Minox. Wadena Mbare. Yeah. Zimbabwe kuno kana kuborodhero kwacho toyazokutora kuti uone kuti vanhu umbara vaiti Unongodzika pa-airport chete. Unongoposta kuti ndava Harare uyazoti mbare ndo Pa-airport. Nemachira. anoposta tomuendera kuborodhero iko kuti unomamisire timumamise tongonoita zvatiri kuda tiri muborodhero azvoonoti hakusi kwavo plus bafea iye hamugona kurova mablangu This is a license. akanzi chii getsa Mad Minox license. Akanzi chii? anonzi drivers license panoverenga yega neadhiresi yepamba pangu kana achida kunditsvaga kana achida kunditsvaga adhiresi iripo futi mati vadamuratidze kuseri kuti klasani Okay. apo upaona here johnson zuma ipapapa kana uverengere bhoza agonoverenga anoverengerwa basis anotsvaga vanomuverengera handiti ka Yeah, it's clear. its clear ka Ah, it's clear. It's clear. roexpire futi ka nyowani tione ndakatola rini date of issue uyako johnson 18th June 2013 you can expire 11 November 2016 anditi aba kune dzimwe dzakaexpire aiwa class yacho iclass E ngachibvunza munhu ari kucanada kana kuti ngaagoogle kucanada kuti class E unodrive chii munhu iyeye ngangogoogle chete okoti class E drivers license akaendera kuengland uda kutenga benz akaendera kuengland uda kutenga benz pamwe kana mwana wacho haana wari kuti mwana ada kuenda haana mwana uyu ikoko hauna kana bhebhi kutori kana uinewo Vanokomerwa nemabhicha. Unengaite mwana. upomerwa nehuwo kana une mwana ungozidzisisa hureri kukuti vana vako iroro kuti ndevangu shuwa aiwa kana varipo handikazviona ndakotumira mwana kuti anotora license kuchikwama chavo kuumbaka handifambe nacho achina basa izvi unzwa license anagurirwa Ragurirwa. chimotiradzawo paunogara pacho kuengland unoratidzawo paunogara unotaridza paunorara pacho unorara pasofa chauda kushaina nemoto uchirara pasofa Aiwa, ndinonokuradza kumba kwemashamwari. unorara pasofa haana shamwari kwehure ndokwangatoshaina haana shamwari ngatotishainira kana nemumba mehure bozi iwo wadena vanhu vasina kudena unorwadziwa Taura mazita, asi ambotaurwa zita rake. Ina ndombomuziye. Saka tampa. Zikanwe kumbare. vanofemerana Kuhirota uzikanwe kuHarare. Saka una kana Tyre. Adam na Div. zvekufemerana zvekufemerana akurirapo muno muzimbabwe Prince Edward andokwanda edziza. prince edward akusikumba waigara kupi munambare vanhu mbare vaenda isusu vanhu vekuno kumbare taidzidza kuprince edward kumount pleasant unogara kupi kwaunogara
Prince Edward akuzikumba kwevanhu. Chikoro Nganywe Urkanana. Chikoro chisina Ndana nenda fona achinyanya. Ndogara kuborodhero. Kuna kuborodhero kuEngland. kuEngland hakuna borodhero shamwari. Borodhero Hakuna borodhero. Tukana wagara duze nekuborodhero wakugara kuborodhero. Kuma red soils. Shakwari kuborodhero ikoko izvezvi kune vanhu hobho vasina kana dhora muhomwezi we speak iri. Right Iye wacho haana akwidzwa Benz. Haana dhora. Akwidzwa Benz. Benz macho urimo hauna kana mvura mineral water. Kana mogo hauna akangogara kaBenz ana. Ungoti muridzi weBenz wanga wasiya chiputa. Vazinzwe. Vanhu vemagarden boy nemahouse girl. Hazonoda kugara asinoga borodhero uri mwana wa garden boy. Ava ndokupinda kwenyu muborodhero. Ava ana baba wenyu vaitipura roni varungu. Vakatipura. England kwacho akatochemerwa nemwana murungu akuenda kuingirira. Nzanga tisasiye ndivha. Imbwa dzakasara dzega. Auda kutaurisa. Nonga madhodhe mumayadi mevaru. Aiwa, tikazowana spliff tira kumuratidza mbanje. Yasingagone kutenga ariko. Kana vazinotengeswa habvumirwi kusvika Mastaga. Iye. Uya asati amboenda net club nenda inopindwa nevarungu chete. Yaunonzwa rave. Tiyangoguruva uchinakirwa uchidya mari yako. Atomboziva chii chinonzi rave yenyinisi. Wakanzwa karedhiyo kacho karimo moti mumu. Wakanzwa zvakakachita. Ndekuridza uchichika kamwe. Ndomashiriko. Muridzi chanobva Mashiriko. Benz neshiriko redio. Ziva kuti ndanga remvuzhi rinoitwa sei kuti inzwiko. Plus atinamuona kuti Benz mota yacho tangoona mudriver atinamuona kunze. Pamwe anamirira. Pamwe Mazda yakanamirwa nyingi Benz. Vana vakambodhure ere mazuva anaituzvo pamwe vakatongopiwa nemwe munhu nzitamboitawo kavhidhiyo tiri muBenz. Muridzi wacho ariko Muridzi weBenz ndianga ari akabata kamburudza achipera. Alright, andirika. Mpana taura chokwadi. And let me say it in English. English yacho wataura Let me explain to this guy. What's a nigger? A nigger is an uneducated fool, just like you. He's an uneducated fool. As a nigger. He's nowhere close to a nigger. He's nowhere close to a nigger. We know niggers. Niggers are in America. Uneducated people in America do niggers. Kuno Zimbabwe hakuna maniggers. Kuno kunyango kati kuna masaladi nyango anu kuti nigga anokujamutsa zvisingaite unogona urowa nobva ipapo uchimhanya. Iyo nigga. Chirungu chamarekodi pamanhamba kaorochizwa chirungu chacho ndechemizi ndechirungu chawakabata pamuzi nguva yese kuforeni ngobata zvikurambwa musociety ndozvaungoramba uchingokuridzira niga aiwa asati ambodaidza mumwe munhu kuti niga achifamba soti whatsapp niga norowe tisatambokubata unobviswa boots ngaende kakwaamerica munaningi kunanzi kumanhattan ngaendeko whatsapp niga kune mboyo one kuti abve achimhanya havakwanise kutombobva pavakasvikira baba munhu iye asati amboenda kana kuamerica kutambudzika kutaura language asikazivi asikaunderstand hamuna kana movement nemwe nyika vakazomboenda here vasvika kasi tangoona hedu kuti music videos unomboonaozokazoamira kuti niga uzoti anombozviona kwetoti anoziya kana hazvichadiwa zvokuti niga zvezvo ngaagara akazvisara outdated zvasara zvainoita madhezi anachuka ana bh kana vakapenga ngahambobudawo vakawanda senge zvatakaita pana muri 3-4 vanhu vacho chatanga tiri 3 hakwanisa kuita kana kuti vanhu 4 kana 6 vari kuteerera iye panguva 1 anovawana because he's a nobody vakatorwa muri Benz vakatobhadhara munhu anga akabata foni iyi boza vamuziva kasi ndiye muridzi wevhuzhi apa hapana munhu andamboona angatenge Benz tobisa kuti magrasi nyange yakachipa zvayo
Zvimagrasi zvenyu kana zvimagrasi zvenyu zvatiratidza R5 pampedza nama. Zvikurambidzwa futi mazuva. zvatotiratidza kuti Benz haisi yavo. Magrasi zvamakapfeka zvibwezika. Zvikurambidzwa futi mazuva ano zvinorwarisa. Hana danga inzi magrasi Louis Vuitton kana kuti chii. Kana kuti Versace kana something. Magrasi sina kana zita. Nomutorera mama amani angu. Zvemabhepi futi zvimwe zvihombe. George Amani. George Amani angu ari mumbo. Kuti muri ngochani magrasi amene. Nemabody top. Nemabody top. Yeah, nezvimasanhedi. Dai madoro zvimasanhedi zvechidzimai. Inotadza kuita vakadzi because lifestyle anoda hagoni. Ivo vachidanana Danga nomukadzi ari mumbo. Mbona ngochani kuita vakadzi. vakadzi vekutiska izvo ongoti vanhu vakadzi vevamwe vanhu vasiri ivo vanotodza vanhu kuti vatori nevanhu vanototinama vakadzi vavo vandovaziva ivanenge vachingotinamana pachavo Vane problem. Havasi kutaura tinozati England inyika taura city yauri ngataure kwaari kugara city yacho tobada kutaura kuti yaite kwaari kugara Chipingi. Ndovanhu vanoreya huku. ruzevha raari kugara ngataura kuti mwana wake ari kuite chii wake iyi ayo ndozvinoda kuziya makatopenga makatokora nokuti vakutokuziva kuti vane vana anayo here vakutoziva kuti ane raisenzi here ane chii Ndachenjera kuti achamamiswa nevana vacho venyu. anotomamiswa hapana unoziva kuti hapana ndovanopedzera vabayiwa kana maningi matrain station ezvakupana zvekuingirindi unezvapana zvine mukonyoka zvinobaya vanhu nemapanga iyo akapa avatombobuda habude mumbo bude mumba buda mumba akananga kwao Tavabatidzira moto. kudhena vanogara mudheni buda mudheni kana vachienda kumayadhi mavanonhonga kuti madhodhi twekiti dzevarungu vodzokera kudheni vadataura izvozvi muchigara kuseri kukoteji kana mukoteji agara mukarumu anojusa mukarumu kako yada unyebo ndemuti marumu andii sha ini ndodzokera foreign ndisikono kupinura dhori yangu kuti ketike nemakizi acho tori nawo apartment yangu ndega ndosiya ndaikiya makizi makizi ari papa ndosikonovhura ndega 3 months ndiri muzimbabwe ndichibhadhara rent ndiri nditaurira izvi Mama. kasika last 2 weeks